ndine mari muzvinzwa tasemuno chitetere imba zvikutooneka imba nyakanaka mukuru one kunyurura change maona kunyurura kwandakakuitai kumatangwene enye yamaigara ndichikunzai kunoko handotenda muona kuti mumutaunika munomu imba yekumaruzeva hapana iri ndine mari iri ndinovaka muno mutakisa pana nemba yakaita sei muno anemba yakavakwa sei yangu ino muna mukuru kana ndodza nezvangu ene mubvunza mambo vanotozviziva kuti kuna sekuru Bandela muruzvinzwa ini ndiri sekuru Bandela zvichira kuti zvoni ndine mudzimu wamai mukuzvinzwa mudzimu wababa mudzimu wasekuru mudzimu wemuzukuru chero mudzimu wemudzimai wangu yese mudzimu inosvikira pandiri ndosaka takaona mbo mune mishonga yakawanda so right ndiri sekuru mazvinzwa dai mukoma kasi makuita zvemasvikiro kwete svikiro muvana wangu ini ndinouraya uruzvinzwa kuuraya handishandise chinhu ndinotoponda uruzvinzwa inini chero ukada mubobobo ndinokutumira ukada nyuchi ndinokutumira zvese zvinoneka chero gudo ndokutumira uruzvinzwa usati zita kuti sekuru Bandela rakabva kupi uruzvinzwa bana wangu ndozvakaita kuti ndife nemari unzwa mari ndinayo ndinobhandela vanhu uruzvinzwa frame chakanzi Bandela right kuti vanhu vanoti kune vanhu vanobva kunyika dzakasiyana siyana vachiva panopaka mazimota kwete yangu yamaona pasera panopaka mazimota saka president mota yawo inoti yachitopaka panapa aiwa president avazohuyi president okutaura nawo pafoni yanabvokudza kuti yanakakuudzai kuti ndiani inomirira kuna president nokuti ungazoti panapa ndege ingamhari panapa president tokutaura nawo twaroera matara awo pafoni topedzerana ikoko asi vamwe maminista chichi vanouya kunoko vantu yakunoko ndosaka uchiona yakazara mari wanzwa batapa ndikuratidzi anonzi maeuro apanawo mari andogara ndinadzo apa idzi ndedzongoti pandozofamba paipai ndechingoratidza chi nanditika handigari nemari iri pasi pe1000 muwallet iyi ndoitira kuti zvoni pamota yangu inogona kungopera fuel kana kuti handitika ndosaka ndichigara ndine iyi mari imomwe yakawanda inogara iri mumba pane nditakunimafuna muchazoitawo enyu akadai so nokuti hapana kana mune musoro mugona kutondikunda ndakudzidzisai basa iroro chete isusu manje musoro chocho inawo manje munayo musoro ini ndida kutovakisa imba yayama muchiti haina kuvakwa ida kutoivakisa handichadi kurara mudura futi mapesana matotiza kuuya raita upana wangu hani mandimuda basa ndikuda basa riripo ndekuti ndikakutumai mofana kuya nezvinhu zvandandikakutumai nditika ini nditotomhanya mukoma kana sise kumandatomhanya kumombe ngomira ndipedze kutaura zvandida kukutumai right ndikakuti ena unotora chigunwe chemunhu unofana kuya nacho kuti endai mhanyai kumakuva munotora mabhonzo evanhu mofana kuya nawo kana munhu achangovigwa ene motora mutumbi wemunhu achangovigwa mofana kuya nawo ndikati ndoda musoro wemunhu anditika munofana kuya nani nawo pano ndo basa riripo pano wangu kone ngoma mandi maita zvinhu zvesirious sezvo isusu tatofamba kubva kumusha tikuda basa saka ndakatokutorai kuti muye kunoko ndo zvinhu zvacho tori serious ndo basa racho ndandakutumira iro pana saka naye mukoma mutori serious like serious asi ndiri kuseke wafana kana muchida mari ndizvozvo zvacho zvanditokuudza ini nangu mukoma pamabasa ese amataura kubva pakuti chitora chigumwe kudidi hapana kana basa randiri kuda mukoma aiwa basa iri handiita mukoma ndikatodzokera kumusha ndokutaura iwe wati hausukwanisa basa handikusukwanisa tinzwe koiwe sisi mhene antaura zvoti basa haridi ini kangotadza kusuka neuchairamba norida kusuka neuchairamba ndo basa randikutaura ko basa ramutaura nezvanonderipira ndikuda basa rekuti zvoniche ndikakutuma ndinotora mwoyo wemunhu unofana kuya nawo kwete basa rekusuka mati moyo wechi chero mwoyo wemunhu chero nzeve chandiri kuda chanida kutumai mukoma zvekuuraya munhu bodo handizvikwanisi hamukwanisi haasitombozvikwanisa ndide madongoni papondoka ndandangumusha unoda musha ndakuchidzai pana webasa aiwa achero pakatipo mwari ngoti notenga hupu chero nechii todzokera kumba iwe tarira uyayo mukomana wapamhiri paipa ari mujeri naye kurova vanhu muda tifire mujeri akauraya munhu paipa pakurukoza paipa vadhakwa akafira mujeri mukoma nyaya dzekuuraya vanhu inanitombodzi munhu anofira mujeri nenyawiri rega ndikudze ina ndinetsane inzwa chimira nditaure nini vapanawo ina ndisora zvokuswera netsane nemi anditika musatama nekuuraya munhu mucheka munhu uro yake kainini ndo basa racho randakupa iyo
haazvibudi, hazvitombobuda, hazvitomboiti izvozvo zvekuraya munhu, hazviiti. Rege iwewe niwe mani matamusuda basa. Ini nangu handisi kuda, handingatodzoka Airariti. Ade matomboti kutsvaira mumba umwamba motsvairika nekusuka mapurezi. Kana musikade basa muchida mari handirambe kukupai. Ndokupai mari yekudzokeresa handitika. But ndakupai mari within 30 minutes. 30 minutes musoro nyinenda nayo panapa. Izvezvi. Musoro yedu mukoma. 100. But 30 minutes musoro nyinenda nayo panapa. Ndakutofonera komana izvezvi. Aiwa mukoma nangu mukoma ini nangu ndoita hangu basa racho. Mukoma. Ndoita hangu basa racho ndoita basa. Ndoita. Ina hangu mukoma nina ndakuda kushanda ndakuda hangu basa racho na mukoma komana izvezvi. Ndopa kuchenda kuoni yaya ndakufuna ona namoya zvatandikiramba musoro yedu ndo yakuya pano.